Zona haifamba. Achibadura ndabati namashows ake so was even jive stage week achisvetubai kubva asina kutarisa ndemukana octave wetongaruridza one string yachiro octave aibatanga kapenga nekitarakire waitirera akaistika kakanzi john chibarula akakapenga vamos session ka ya no bai session na botswala ke no tokubvana kutangira ipapa patanosangana sorambotsvaka Because I'm not saying I can't really do this and that watching and say, "Can you really do it?" No, that's okay. Yeah. So I'm sorry, I'm not going to pass on another party. You